Vatsigiri vebatore ZANU-PF nezuro vakanotambira mutungamiri wavo vaEmmerson Mnangagwa kudzoka kwavakaita vachibva kunyika yeRussia apo pavakanovatambira paRobert Gabriel Mugabe International Airport vakapfeka regalia yakanzi Fort Comrade ED Mnangagwa for President. Naizvozvo zvakazova zvakazoita kuti macitizen eZimbabwe anga achizofungidzira nepfungwa zhinji kuti zvichiri kuitirwa izvi iyo maelection akapfuura, saka uchiminzi ZANU-PF iri kukambena secretly. Toti ave mangwanani akanaka mburi yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita vatariri pano pachannel yenyu yepaurimbo TV auri musi wa10 Juni iri Monday 2024. Tinotenda kune vamutariri wachuza zvakare parinas kana kuti wasarudza kuti udzinzwe nhau idzodzo dziri kuitika mukati meino nyika yeZimbabwe. Kana kari first time yako, don't forget kubaya pakanzi subscribe, ova walika, ova wauya uncomment section uchikomenta. Inzira inokubatsira kuti hauzopostwe nemamwe maupdate enhau dzatinoisa mbuna muchannel yenyu yepaurimbo. Rekatipinde isusu munhau dzedu dzemangwanana nhasi tinge tichizivisana zviri kuitika mukati meino nyika yeZimbabwe. Mutungamiri webato reZANU-PF vaMnangagwa nezuro kwakazivisa mashoko aitaura achiti President Mnangagwa back home from Russia where he attended the St. Petersburg International Economic Forum. He was welcomed at the Robert Gabriel Mugabe International Airport by Vice President Comrade Kembo Mohadi and other senior government officials. His visit to Russia was preceded by his trip to South Korea for the inaugural Korea Africa Summit. Kudzoka kwakaita mutungamiri webato reZANU-PF achitambirwa nemayouth ebato reZANU-PF nezuro paGabriel Mugabe International Airport. Mayouth eZANU-PF akaenda akapfeka nguo dzamurikuona dziri pascreen apo dzakanyorwa kunzi Vote Comrade Mnangagwa for President, pamwe chete nemotikari dzanga dzakanyorwa kunzi Vote Comrade Mnangagwa for President. Inova iri nhau yazoita kuti macitizen eZimbabwe vange vachizopawo pfungwa dzavo through maonero avakaitwa nezuro vachitivo izvi zvichiri kuitirwa izvi kana iwo marallies akapfuura mukati meino nyika yeZimbabwe. Hongu kana ari mastickers, katipe example kuti kana ari mastickers ari padzimotikari dzavo, handiti kana marallies akapfuura vanofanira here kuchinge vachiwabvisa voisa imwe theme yavanenge vachifamba nayo kana yavari kuti 2030 vanenge vachipo. Izvi zvokuti vote for Ningi kuti ave president zvichiri kuitirwa mukati meino nyika yeZimbabwe. Saka inova iri nhau yakaita kuti nezuro vanhu vagoti ZANU-PF iri kukambena secretly vanhu vasingazvizive, nekuti imi munogona kuona kunge iri kufamba ichiti 2030 2030, asi kana vachipfeka nguo dzavachiri kupfeka kana kuti marigalia vachiri kupfeka vachiri kuitirwei. Saka macitizen eZimbabwe nezuro vakapawo pfungwa dzakasiyana siyana vazhinji vachitaura vachiti kati pe example sema opposition parties hapana pari nasi watiri kuona isusu akapfeka yembe yeCCC Citizen Coalition for Change kana dzimotikari dzavo vane mastickers vachifamba mumugwagwa kuchisina kana vaMDC. Hapana isusu watiri kuona isusu akapfeka yembe yakanzi MDCT kana kuti MDC Alliance, hakuna watiri kuona pari zvino vatariri. Saka zvinova zvinhu zvakashamisa nezuro vanhu vachiona vaMnangagwa vachidzoka sekuzova kwamaita kuti vanga vaenda kumusangano uya wakaitirwa ku St. Petersburg weInternational Economic Forum, uko kunonzi ndiko zvakare kune mashoko avakazotaura anova ari mashoko akatenderera munyika yeZimbabwe mumazuva apfuura aya. Vachinzivo vakataura vachiti hatisi kudyikidza nesuso nenyika yeZambia, chikonzero chiri chekuti Zambia iri kunziva yakatambira bhesi remauto eAmerica ranga riri suppose kunga richiiswa kuBotswana ndokubva ivo variisa munyika yavo yeZambia. Sakawo pari kubva panzipo nebato reZANU-PF zvombo zvaakungobva kuAmerica zvichipinda muZambia chinyararire. Saka naizvozvo isusu hatisi kuwirana nazvo, ndo matananguro avaita mutungamiri webato reZANU-PF ari kuRussia. Asi vatariri, ndo vhidhiyo ranga muchiona iro,
kubva pascreen apo ndoranga takakubatira nazuna mangwana nitichikuragidza iyo zvakaitiko nezuro pakatambira mutungamiri wavo webato reZANU-PF vari papo vakazivisa vakati yo kumusangano wangandaenda uyu ndini ndega chete ndakangoshedzwa muAfrica yese ndini ndega chete nandiriko kwanga kusina vamwe zvakare maAfrican saka ndindega vakangoinvita inini chete vaMr Putin saka yeye mure Zimbabwe ndo nhau dzacho dziri kuitika mukati meino nyika yeZimbabwe tinotenda kune vamutariri wabatana nesu uri musi wa 10 June Monday 2024 pano pachannel yenyu yepaurimbo TV tichiti ngatirambe zvakare tiri tese nhasi tiri kukupakurira nhau dziri kuitika mukati meino nyika yeZimbabwe sezvo nhasi iri Monday don't forget kuzodzoka zvakare maawa anotevera muchidzinzwa dzimwe dziri kuitika mukati meino nyika yeZimbabwe isaka chigumwe kakanzi sharp ndoreva kuti walaika and zvakare zvozobva nobaya pakanzi subscribe.